Atize maoko kativhure dare. Zakari. Right, Mataura, kumanyoresera makaita kumfurisa. Asamo. They are underage. So no, Baba wewe. It's on the process of it. A very much great. Somebody else told it. The child had sexual intercourse with the grade 7, who is aged 15 years. She also has sexual intercourse with an 8-year-old. Once you're 15-year-old, boy, no good man. 17. Why not? What better give this away? Miss, we always have a greba. All right. You do this to Baja. No, not go. On some. And that was the name. Woman. Show one of them. Show one of them. I don't do very. Baba, I didn't move on with the third one. Show one of them. What happened? 2007 and 16. And 17. Huh? Kuma. Nayo. Wambodi yo mno mutotita kuwaza nayi. Andito zvatara mizwani. Right, number 2. Kuti ndotiza kudotito. Baba. So. Iwe, kana so. Sachikawo. Wanzo. Sachikawo. Sungu. Wazizwa. Uyu msikana unomuziya. Anonzani. Ezurani. Mai? Chichako. Msikana wako. Ari fomani. Fomani nemse. Iwe taurisa. Form 2. All right. Magarra mesa. Kangani. Magarra mesa. Kangani. Kawan. 5. Abel kawan. Babeli kwangu kwenda ucheshi. Ngeri fried. Ngeri fried. Akaita si. Mkono ndo dana na mkono wangu. Asi kuna zora kabuda babeli kwangu kwenda ucheshi. Ngeri fried. Mkono ndo wamdezi ndikati yitandana. Akauye takatandana. Alifunza kuti korume yako ndeiyi. Ndikamuratiza kuti asvika zvagara. Achikanishandisa munhu wangu andoziva kuti pfungwa dzake dzanga pfungwa udhizi. Kuti matanga kubata-bata. Kuti asvika pakudaratiza.
chakavushavisa nechekutoka kupinza murumu. Murumu hamupinzwe munhu. Private room unosaka izimba yemusikana nanga. Unoenda kunanga? Hauendi. Bra nhasi nanga toshipa kuwadza naye muna nanga. Muri kuitei ushanda nevana asi. Process vana vachikanganiswa. Akaamsa 18 secretary asina kugadzisa nanga yomuchajewe. Ndokurunga nyika yacho. Toshanda nemunhu anokucha nanga asina nanga munharaunda maanogara. Munoparwa mosaka mwadza naye. Iyo baba tichitupa chemwana. Ane makore mangani baba? 2007 is 15 years, 16 years. Baba mwana ndo ari ntaura chikwadi. Inini actually ndinapedza makore. Akatobva Bonde. Are? Akabva Bonde ari vanoka. Achibuya ku Mwana wani? mwana womuramu wangu. Mwana womuramu wenyu. Munodzoka muswa 18 motigira chitupa chake kana kutsetsuketsai. Nokuti ukona kumuchaja mombe 7 iye asina chi ari kuzvivinawo. Isusu toda kuti tiyananisire tovaragadzisa tochaja zvinoenderana nokunasirwa kwavanhu. Saka munotswa 18 nechitupa chemwana kana kuti birth Aende kuBonde ari vacheko ngoti Mati? akavhakacha. Mati? Aitenda kunotora chitupa chake. Akasadzoka tochaja imi. Akasadzoka tochaja imi. Saka imi viita kuti zvinhu zviwene kuti ndimukasitodhi nomwana izvozvo. Ndikutaura kuti mwana womuramu wangu. Bethel wanike baba. Mwana wanenge yakadini kugara naye. Akauya pamaholiday wacho. Holiday iyo yatanga mama. Ndo mazuva apera. Alright, unaanza maizgoro zikavurwa. Uenda nini Kumba? Auende. Baba ite kuti kana akaenda muswa 18 ngadzo. Pari zvino ngati nomuchaja. Akauri dzoka. Ene munosaina muse namba dzenyu zvitupu. Phone number yenyu. Pari zvino ndimi chengete umwana uyu. Mwana wangu aenda kuchikoro dzoka muswa 18. Kana muchitari kuenda kuchikoro kuti akati kukutanga anyepa anomudzidza kuwadza naye. It means anonyepa kutana. Saka sumukai munosaina momasiya phone number dzenyu. Pambapendeka pasvika. Dzimba mbiri dzakavakwa dzakasiyana izvo. Ndizozo dzakafanana mbiri dzakafanana izvo. Ndakapasvika saka papa munoenda. Makasaona ndinokosa chitina apa. Communicate nomuramu wavo kuridza mwana. Ende mosaina baba. Muamsa 18 mupuwa judgment. Sumukai yenyu wana. Ende apa baba. Varamu wenyu vari muno here munogara navo muri kuti varidze mwana munavo Angauya inosaina. Hai baba. Kwemi makaramba manje zvinorevei. Dati nini bethi ngari uye. Tukusa kasi mimika ndimu watu particulars akatinoziva kuti tinobata ininga takuda mwana. So that ene musaina apa. Agara nemwana akandivhistira inini auya. Anonza kumuchengeta ndiani? Ndimi. Saka imi atiti varume mbwenda unorasira vakadzi nyaya ene musa ngati sukukumbira itu kuudzai ene muse maparticulars enyapa. Sumukai. Pamusoro ichi. Mapo ngwe kutaura. Chimbomirai. Ni phone number yako. Taura hii. Pamusoro. Zvaitika sekudaro matsanangiro vari kuita vanhu. Ini ndanoenda kupolitiki ya Friday. Madhamu wangu ari kuchechi.
ndadzoka ikoko kandina zvandakaziva tese navadzimai ndakamuka Saturday ndichienda kubasa ndobva ndatswera kubasa ndakarara andazoya Kumba Sunday masikati ma2 ndobva ndakasvika ndikuzonyanya nameeting naadzimai wangu vanditsanangurira kudaro ndakati ko makazodii zvikanzi hatina zvatakaita ndikati aisi okay ndakageza ndobva ndaenda kupolisi ndaenda kupolisi ndakanzi ndigodzoka nemwana ndadzoka nemwana polisi wakaita zvawakaita nemwana wakamubvunzurudza nofunga ofisi yanamstigam zvadaro wakandirifeya kuchipatara ndakasvikapo wakaitawo zvawakaita wakandipawo maresults andakazoenda nawo kusocial welfare ndaenda kusocial welfare wakabva vazondirifeya but hazvisizvo chete ndakashayiwa mari yangu ita $600 musipeya imo ndaichengeta mari yangu zvekuti izvezvi ndakatogara so handisi kusevenza kudai panzi panzi kudai panzi kudai apo nyaya yemaisa mudare ndiye vana njozvo mozodzoka imire paunda momira ipanza nemwana mukomana vakapinda mupamenyi pane chakabuda nazvo anobuda hapana kuzotora baba $600 kasumuziva baba wangu mane mari pasara mumba mamusina $600 engeri mumba makwera makambozi muchitamba nemukomana apinda mupamenyi makagara paipo kutanga pamani mumba mani mubedroom mako here alright aya mawirira kudare ndiyo achabata andizvo vakatanga kubvunza asi vakatanga kutaura kupolisa alright haisi secret daidzenyi baba wadzoka daidze yadzoka kana wasvika kumba usachichiziva gara magariro ako achitandira ngavauyeka vakomana muchiri kunyepera muchiri kunyepera havasisivo garaizonyapa unodzoka muswa nenhau yevana maisa mudare unodzoka muswa 18 after 2 years nenhau yemataura yemari iise kucriminal munomati kwanisa kuti tiiti nemaonero atiri kuita nemabvudzi atiri kuita tikononge ine kamwe kakunyepa mukati hatingati kunyepa ndimunoza zvavamunazvo asi pavanava kati mataini zvinyaibi atiri kuita nezvaye ye mwana wenyu kakararwa naye nemunhu abva 0 above 18 ndonyaya enda kutarisana naye izvozvo inoshifta zvatiita kuti tiite mudare muno ezvozvo tikuita nyaya yedei special court machild marriage saka nyaya iyi ngatiisiye ine yevana kwete mari iri mukati iyo ngatimboisiya yakadaro saka munamswa 18 munongotsvagira birth certificate take baba haisi mhosva
toti muchaje zvibai amutema ndizvo kana ibva kudaro ina kutozanya kuti anezva kuti pane zvinoitwa anditi makasazvita tichakuta jendi swa 18 tosangana pana enda kwa mwana ngomba ugare zvakanaka Kumba nai baba chekete mwana zvakanaka ndiye kuno kuita yangu ima kasi maana nguva yakadii kuchita nyaya iyi pamuswe sandi nyaya iziri kutonziya mozodzoka maana imwe nyaya munototesa nyaya yenyu mwana kana akanganiswa musabatwa neshungu stereki munoluza focus onana nenyaya yemwana musasanganisa nyaya makadzisanganisa hazvibude muchibatsirai mwana nemwoyo wese kwete kubatsira kudzidzisa zvese hazvizobuda ndangoti sinzi yapinda kudari wewe yakandifira kuno kunyaya yake saka ini kuti ndazokoitawo hwangu but ndikushungu goze izvo ndakagara aiwa inzwa ika mukuru inini nyaya iyi ndine nyaya yakafanana nenyu yandikatonga yakatwa minesi nofunga munhu watatu yakabhadhara nditi aiti ndakabirwa $800 nenhau yekuti akanga achirwadziwa nokuti zvaitika kwaari zvaimurwadza but ndokuona manje tikazoona kuti aiwa nyaya yekupikisana patikamuti aiwa zvisiriso vatamuchecha zviraiti vatataseiwa tikazoona kuti aiwa ainyepa aida kupizisa mamuneka kupizisa mukati ndiri kutaura nekuti hadziso nyaya dzekutanga kutonga munhu tinozotonga stereki fokasa nenyaya yemwana wenyu batsire mwana first chimbomirai yemari mafungira angu ndekuti ndimukurwadziwa but mafungira angu ndekuti ngatimboitei zvemwana nai pane advice nokufuna ndataura mwana wenyu ndataura naye sani kuti chimboita zvemwana batsire mwana asitaura ndisokuudze ndataura naye nekuti tinochengeta tine zvitaka tochengeta zvataurwa nemwana tobasa renyu tiri vatungamiri maita zvenyu